SADC fear coup imminent in Zimbabwe. Dumela mahulu, the Nyametician is here. Ndadzoka ndine nyaya yandasangana nayo pabepa rinowanika online re Africa Beautiful Orund vakanyora kuti the SADC Ministerial Committee will urgently meet in Luanda, Angola between 11 and 15 March 2024 to discuss the Zimbabwe political impasse, which has all conditions of a coup similar to the one that happened in November 2017. Our sources within SADC say yes, the SADC Ministerial Committee will meet in Luanda, Angola on 11th 15 to discuss Zimbabwe. The SADC can see a coup happening in their southern African member state, and they will be embarrassed if that happened. The SADC Secretariat feels they are very close to resolving the Zimbabwe political impasse. Our sources within SADC say, although details are still trickling in, we do have it on good authority that the SADC Ministerial Committee will be followed by a SADC Emergent Summit in Luanda, Angola on Zimbabwe. More on follow ndo mashoko abuda akanyorwa ne Africa Beautiful Orund on SADC iruda kuita meeting kana kuti musangano chimbi ku Luanda ku Angola uko vari kuchika kuti pane kuna kungoitika zvakaitika 2017 panguva ya Mugabe iyaya pakuzobviswa kwa Mugabe. So varoda kuti vanogadzirisa kuti vaone kuti vangataura sei kuti zvinhu izvozvo zviavoidike kunge zvichiitika. Ndo nyaya ndaona ndakanyorwa pa Africa Beautiful Orund nhasi muri yeZimbabwe vachitaura nyaya yezvinhu zvinenge zvichiitika kana kuti nyaya yezvavanotaura ivo vachiti vanenge vanzwa ku SADC. Ndo nyaya ndakakubatiraisa nyaya Metician nhasi pa channel yenyu yenyaya version. Kana uchingotanga kusvika pana pa first time yako ndakachingokumbiriswa kuti usiye wa like wobva wa subscribe kana usati. Tosangana pane rimwe video. The Nyaya Metician, I'm out.